Ndakuta kudai tsanga Buddhist Strive Masiyiwa. Buddhist Strive Masiyiwa has done it. Buddhist Strive Masiyiwa wasira achitrenda nhasi vakanzi uko vazobuda vakanga vaenda kuboard of Netflix, vamwe vakati Netflix haleluya, zvikanzi vagara mubhodhi kani Jehovha musiki wedenga makanaka, zvikanzi iwe uri bhizi kudzifambira nhau dzabudzi Strive Masiyiwa neshoka dzako dzaadhamu dzaakupera idzi mumastreets umu. Ivo vamwe vachita upwards and forward, never go back and surrender. Netflix moiziva hemi Netflix Netflix inhangu ndakasitanga kuiziva nganditi gore rapera handikuranha kunyatsa kutaura chokwadi ndakamira pamberi penyu kudai uso kana ndakagara pamberi penyu kudai. Netflix ndakaiziva gore rapera ndosha kuti what is a Netflix toudzwa nemumwe vanhu Netflix iya unobhadhara unozoona mamovhi unozoita sei ndiona kudai unenge uchiona mukaka wemamovhi memwana mutakunanzva unenge uchiona paNetflix paya ndopanenge pachinzi dzinenge dzarelisiwa dziya dzobuda ipapo paya mafirimu ose masiridzi zvakasangana gereke horifiki trending thriller beyachola kalinyi zvese ikoko zvinenge zvingoripo zviri shanda nditi ndipo zvakare paNetflix pakabuda kukuiti off yedu yeZimbabwe yakaficha futi zvakare ipapo. Ndiko kunobuda futi mamwe mafirimu amunomboona kuSouth Africa anobuda zvakare ipapo, vamwe manaija movie anobuda zvakare paNetflix. But now the problem is I don't know kuti unge uchibuda paNetflix maqualifications ekuti firimu renyu rindobuda ikoko akamira sei. I don't know, I have no idea. Handiti ndizvonokwanisa kutaura izvozvo, but what I know for sure is Netflix is one of the biggest ndofunga streaming online thing chinoitwa nevanhu vazhinji. Netflix hanzi kuti imwe dzakamira sei, ndosaka ndati indakatanga kuziva gore rapera. Saka kuzowa kuti ava ndakuboard kufuyekera idzodzo dzedirectors kundogara, saka zokuti Buddhist Strive Masiyiwa vanenge vachigara vachichuza kuti iri firimu ndo ngarinde here kana kuti vari kumirira Africa yese as whole kuti no mafirimu ari kufanira kunge achisimwa from these African countries neaya kana kuti vanenge vachiadvocata kuti no sometimes we have to also interject and integrate vanhu vakaita sananhingi. I have no idea kuti vanenge vachiita chii mukati meboard of directors imomo. Kuti yei zvakaoma kuvanhu manje vazhinji vakati well done Buddhist Strive Masiyiwa, that's caustic and fantastic. Vamwe vakati wow, we are proud of you as Zimbabwean achirecognizwa kuNetflix board. Ukapinga vanhu vataura zvakawandisa zvikanamwana iwewe wakutotanga kuita zvinhu zvechisatanist zvinobvira papi. Netflix inoonga mamovhi akasiyana siyana kunavo vasingasinyatsi kuziva kuda vanga vakafanana nendosikazi kuti chii chinonzi Netflix. Mafirimu akawandisa munomaona ipapo, akawandisa kana zhenireya unoda yose unoiwana ipapo. Ndo Netflix kune kuda mafirimu akaita seiwayo. Kanzi kuti nekuda kwemunhu afunga sezvo ende kuti uiona ungoionika kungondoti do dai uso watopinda wakutotanga kutondoiona. Izvozvi tatova nemwedzi miviri tisingakwanisi kuziva kuti kustreama zvinhu zvepaNetflix zvobhadharwa, unotobhadhara kuti uone, ungangoona mahara kuti waitei uri pongwe uri chii unoenda kungotoona mahara. You have to pay for you to stream zvinhu zvepaNetflix. Ndo zvandokwanisa kutaura. Saka for those vanga vacha maconclusions vachifunga kuti kuda marecruitments ekusiiwa kuti vanenge vajairako, no, that's a totally different assumption list. Tobva ipapo tienda panhau yani yagafati the gafasti ari kutrenda mazuva anhasi achinzambisa nzvimbo dzake. Chega ndifumira ipapo kuti vamwe vanhu vachiri kumboita macontemplate and contemplations asi chandoziva kuti first day vanhu vanombotanga kunzwa chinhu vapedza kuzoti oh no, this is not nice, oh no, what was that, oh no, why, oh no, why did you force him, now look at what he released. Ndivamwawo sandizozivi ina even kuti ndichanze kuti ndikwanise kumbonzwawo ndichainzwawo nokuti I know kuti first day vanhu vanombotaura zvavanoda, second day people will talk about what they want in their minds, third, fourth day people will start to change their minds again, they will start to intercept and interception. So same songs vanenge vakapopotera dzedza vanenge vakwidza mota dzavo vachifamba vachinda iChristmas ka next week vanenge vachiedza gava kapenga gava zvinhu vanenge vakutanga manje kuchiteerera word by word vanha vanenge vachidero. Saka enda tinichateerera after 2 days asi vanhu vari kumbopopota, vanhu mastreets vari kupopota umu. Vamwe vakati hazvinhu izvozvo zvawagona sikamboita, vamwe vakati ano
makanyanya kumufosa vamwe vavati satizoziviwo. Tobva ipapo toenda panhau yani yasolinda vaposta vanhu vavo vaviri ava. Mwanasikana wavo akanaka asingamboiti. Mwanasikana wavo wasolinda utadza kukaradika ita semukaradhi zvake nani nababa vacho. Vanhu the man himself. Who else? Titanic. What 2 peas in a pod. Tuanze kuti 2 peas vanongwa tunyemba dziri mukati mepod. Chipodi manje hazi kuti chii kuzochitemere tunyemba dziri mukati mechiteme hazi kuti zvinorive asi ndozvataura zvazvichirungu izvi. Zvinamutipeiwo anointing yenyu mainati. Pane watiri kuda kuishandisira nekuti vamwe vanhu vanongoda vachidzoka. After all the tears rolled down, this person managed to find his way back. Why would you say that? What if these people managed to sit down over a cup of tea? Then they agreed to, you know what, let's just come back and try to work it out. If it works, it works. If it doesn't work, it doesn't work. Mwenye unoenda kwake waziva kwakaziva kwake. Asi pane chinhu changu chadadzidza kuti zvikora ndikura nemwana. Munhu achimupa internet sometimes you don't have to catch feelings. Maybe they are crying for love, or they are trying to communicate with their loved one. No, look at me. I'm crying over you. It means I love you so much. When I cry for you, it means I cry for the life. Now is an internet society. You Hakrison. After Hakrison, now people are back together. How are you going to look at each other now? People are busy saying, oh my God, I've learned one thing. No. Next time or in future, I should learn to mind my own bokoso. Mind your own wokoros. Mind your own business. Now look at this. What is this? What is happening here right now? People were busy asking, no, let's sign for petition. Titanic kumba. But look at Titanic. He is living his best life. He is living large right now. Next week is Christmas. You will be baking the scones and eating the cake. You know why type out you took. I'm going to watch it here. Titan no kuchidya teki ka. No kuchidya teki. Apana ngokachena vachi panana yo ma presents. Okonda zvirunguka. Vanenge vachipana ma presents. Ari muzvigaba, ari mabokisi yakarembera achibva mudenga chinda. Mamwe atasa achando kumhorosa padoo. Ma presents. Mamwe anoya ari mubhedha. Ma presents. Satizoziviwo zvakangwanda zvinoitika. Zvikanzi uyu ndinhingi zvokwadi zvakaoma. Zvikanzi Titani ndiye wandonyarira zvokwadi. Ugonyarira chi vanhu vaviri vakataura vanhu vakahwisana. The rest is history. You don't matter in their thing. You don't matter. Vanhu vakatoregerana because vanhu vakaitana zvakaitana kana satizivi. Zvandizorondizorowo wakanga wachanzi wakazenga wandita sei. Zvikanzi ngwana wakanga ataura kuti hanzi anovata pasi pebridge. Asi izvozvi bridge macho uri pasi pemacho. Vanhu ava vakadika zvakangonaka wani munhu unenge wati aripendi. Never nokuda pamazuva kuno zvamubhadza kati ndoda kumbomudzosera mazuva acho ningwati satizoziviwo. Zvikanzi woudhani rega hedu tizvinyeradze. Takamboita sign petitions gore riya. Hadzipindirwi zvokwadi. Vanenge vane nungo zvavo dzekushanda munhu aipika kuti hadzokeri zvokwadi. Ndaitwa so akanogara pasi pebiriji saka wadzokerepi ndevamwa zvinokushata. Zvikanzi uda kuti ningiri ndiani kuti reason here kutaura reason yei. Zvikanzi after all that noise you went back. Zvikanzi you took him back. Unotaura uchita analysis yekuti anzi wakaita noise ukazota back. Vari kuzona the reason why they went back to each other. They know the reason. Vari vaviri. Zvikanzi Titan abva aita golowo zvokwadi. Mari yakangonakawo zvokwadi. Zvikanzi ndarwadza zvokwadi. Ndarwadziwa. Zvikanzi koloya haufa. Ungoti haufa kuti waita basa rake kamazuva achoni waita basa rake. Vanhu sometimes inogona kublema iye rumbi uya. Rumbiwo kuda wanga approach wanzi na Titanic mazuva achoni. Can you do a case for me? How do you know? Iye akaita case nekuti ibasa rake. Saka as a lawyer kana ari lawyer anoita by the book yake lawyer yake. Haamanikidzwi kuti yake anoita zvaanoita. Ndiye wadiwo munhu usonongoti rumbi kuiye wachoni wakanga aenda kuti satiziwo vamwe wavo. Zvikanzi hamwe she was just doing her job. Handiti ndiye akaendako kunotaura and wodzokera kwawakati waida kuyekerwa
tati ndiyavo wachonyekera zvanjob my food ndevamwe zvikanzi nevamwe zvakare anga ari mapersonal amanga asiri job hatiziviwo zvikanzi wakadizaina pemapetisheni muri sei ikoko zvikanzi nevamwe zvakare ndaona ikambira paka so what if it works it works if it tears it tears wotangira kumberi ikoko ndoudi kwadi munhu wokona kuta work together kuti vadzokerane kana vakataurirana kuti ukwata zviripo we support what is there let's support what is there zvikanzi nevamwe kwanzi mwoyo wangu uri kutenda zvisi zvandinazvo vamwe vakatanga kuda kutuka zvikanzi wakumudyira mupoketi senzungu zvikanasi Olinda chiri important is wadya whether ukadyirwa kana ukadyira mupureti yesimbi kana yeplastiki kana yegold kuguta kwako chete ndokwakakosha tiandisi Olinda zvikanzi after all that drama here tizivo titatakweri ndo zvezvimwe zvinhu zvandanga ndiita sei ndisangana nazvo muzuva ranhasi zvina kushata tingoti all the best and merry Christmas kune avo vatotanga Christmas yavo zvikani miti toshauti imo munomazari miti inowanikwepi zvokwadi iyo miti yekungoisawo pachikona pachitanda uchiwoiwa nepi wedu kana uchizaona wangu wamuti uya muntu usiro mucomment section kuti miti dzeChristmas dzowanikwepi tingatoisa mashasha ari pano kana kuti zvitsiga kwakutozaikira tikutsvagawo miti dzaidza kuzowanikwepi idzo dzeifadza Christmas dziya ngoisawo pakona nango chitukutuku zvacho chituku chakadaiko ndikuchitsvagawo nangu tichiwanikwepi chakubata